Zviri Mudzimba. Vimbiso. Nai Vimbiso. Wanachema wazivale mumuchiko nai. Uyamokana. Anibo kusiye front way. Bakazi. Chiko chikugeza ngokusina nayo. Cha noise. Vimsa sikuvura tu asikupita muruma yake. Komsiye. Ayo, anachema wazivale mumu asikuboda. Vimbiso. Fredo. Vimbiso. Murai. Chimurai do amani ngosibelo kwenje murai. Vimbiso Fredo kana. Ora ndava. Nasi Vimbiso kuchiko. Sisi vanofungira chitwala. Well, andiziva ngokuthi unofunga but maybe you're right. Pamwe unofunga about that night. Wona mautodzera kuti kufunga. Tsoka mani, tsoka kana kuchiko. Sasa be woman mani baby. Tenge magara bali kuchiko. Kana manzi. Serious, mazana kusina madara kunzoka sikani. You never find out. Always like mamko. Ndiwa kufunza kesho ndiba Yeah, prayer. so vunzo hivi. But you used to tell me. How was it? Tinofunza izvo. Seka, masekudashi. Asi sinoboa wewe. Maspere beni. Hayo, mira purupengere chiko. That's fair. Dato pera so beni. Kani asamba kudikira wale nasi. Ndangani tichimbobika hiyo. Ndizo kusubika panore niwe. Ende chimbobika ina asizobika mabwana. Mbiko. Mimi. Tamtaka mukasi. Mbona basi. Basi mimi. Mimi. Pane mazuva akawanda chakutotara nemisei. Uchingotaura nemi magara muchobeta everything. Kumoda kuchigira chi. Chekutanga mimi ndoda kutendai. Ndizvamakaita. Zvamakabvumaizvi. Ndirikunzwa ibankuru. Tinoiva kuti hatina kuputsa izi tiri zvekuvava. Aiwa, hamuna kuputsa mimi. Makatosimbisa. Asi ndoda kuti pakati pedu isusu tiri vaviri. Tofana kuzvivimbisa pakati pedu isusu tiri tu. Kuti hapana chinofana kuitika pakati pedu. Zvinova izvo zvinozokwanisa kunge zvichizorwadzisa sister iyi. Yeah, I promise. Asi handini kuti mukadzi ane mhuri panoita. At least me now in by we can handle you. Anything chamuri kuda maini musatye zvenyu kunza. Okay. Many pakati problem mune manzo unondiudza nti parwadza just tell me and The baby is fine. okay. So, are you guys ready? Yeah, let's go. Okay. Yes, honor ladies. Sure. Yes. But I'm going Skana simondodze mukuzvigona sei kumba kwenyuko? I mean, how do you feel like mese muri 3 under the same roof? Kwandiri zvokuti zvitandana skana. Zvakonda kuti niwo nabankuruka hatina affection between us. So zviri ziyo kwauri. Kangoma one.
because inini kusaidi kwangu zvine ka-affection bichana. Saka times zvinombondibata ukafunga kacho kanombondibata, then I just become selfish. So uchiita sei manje? Amen, my man. Amen. I'm still trying to understand, Kuti, how does my sister feel and how does she take it? When we saw it, Kuti, Angoji accept it just like that. Tauravo. She just kinda. Because, you know, one of my sisters, they tend to become enemies all because of a man. Yeah. But if I'm one of them, she just love you. You never know. Mazia. Himbis. Stop joking, Washinska. Hakuna shakadaru. Hakuna shakadaru. Serious? Want to go there, wewe? No, hakuna shakadaru. Iyo auntie basa tatanga utidate. Taura. Mama kulongerwa mukatimo. Vimbiso. Ndakati nyemadano zvangu. Ndakati chi? Handoti seni mamaskara zangu. Eni zvarasa maskara anoshandisa chi? Sena zvinhu zvangu kuzvinzwewo. Kwa zvangu zvakasa zvingani? Exactly, that's the point. Hauna zvinhu zvako sasa zvinhu zvangu kudireko zvinhu zvangu. Hauna zvako here. Chichikunetsa. Chichikunetsa. Ndikukunzwei kusvika kudining kwesoko indau. Munisa nyaya makeup. Nyati. Musanombopindire nyaya idzi dzine nemidzi. Mani. She is right, usapindire. Aiwa, inzwa ini ndatega kuenda kubasa nhasi. Ndakati gara. Sit down. Ndatega kuenda kubasa nhasi ndakati nhasi ndoswerawo nemi tichifara. Ndikubatira zvinhu zvake. Kande zvangu. Hauna zvako herewo. Unetswa nepa zvinhu zvangu. Ndichazvisiya. Sena zvinhu zvangu iwo. Maswera. Maswera. Mani maswera. Maswera. Muchikunetsana. Anditi kubatira zvinhu zvangu. Eri zvinhu zvangu sezvichasera. Guys. One at a time. Mbera kuratidza kubatira zvinhu zvake. Anondijairira. Apa dzimwe dzenguva atombozivini mudiki futi. Morewe mani. Zvakutaura zvimana pfungwa iwo wakazungaira sei? Wimbai. Mani. Zvikuti Wimbai anoratidza kubata niki apa irikupera kutaura. Apa ngazoendi migoto kwenyu. Apa dzimwe dzenguva anoratidza kuita freedom yangu. Even kuina ndege mumashetsi. Anoratidza. She is abusing me power. Mama vakakujaidza iwewe. Nanasi uchi wakazungaira kudai? Wimbai. Ngosiyana ndambonzwa side ravimbiswa nditi. Pachine zvimwe mani. Zvakawanda chaizvo. Chazvakawanda. Aiwa. Hatite zvekurovana. Zvinhu zvinofanira kungopera mukutaura nditi. Ndambonzwa side ravimbai. Wimbai. Ndambonzwa side ravo. Alright. Nyati. Andina problem nemwana. Kana kawana andina. Nyangu nini pakuti andidi kubatirwa zvinhu zvangu. Chete. She's been misplacing my things every time. Panoda kushandisa chinhu ndinochishaya. Handiti. Inini I want my things to myself andidi zvokubatirwa zvinhu zvangu. Ini ndakamutengera zvinhu zvake. Musi uno last week ndakaenda mashini ndamutenga zvinhu zvinowanda. Saka why is she keeping using my things? Andidi nezvinhu zvangu. It's as simple as that. Chete. Alright, my name. Mapedze. Wimbai wapedza. Ndapedza. Saka ndichimbotaurawo inini. Mambenge kushara nyaya dzenyu, ndakutaurawo nyaya dzedu. Inini makayamwa zamuri muchete. Muri two. Muri masisters. Muri vatedzani. Saka zvinounderstandika kuti panoitawo tumafights. But tunofanira kupera sevanhu vari kugara mese, tunofanira kupedza tumafights itotwo. Handiti. Zviri zvemakeup izvi inonangwa handizvi-understand. Ndiri murume. Ndizvo izvi zvokupenda kumese izvi. Asi munoona kushare. What's wrong with sharing? It's a process of life. You share things. Tunzwanana Wimbai.
Tanzwana here. My boy. Let's forget it. These are just materials. They're things. Should have paid that to no one. So there's no need to fight. If you don't take it to get the to is up to spend it. But it's well, you need to basarese. Make up. Seguirá. Não tô seguindo, não tô pera só. Watanyanda uyu, wati? Zinduzi zvezvezvo. Pane uri kundiwandisira. Pane choda kutaura unini kana ngundudzo zvako. Kana secret yauri kundiwandisira. You know this, I don't keep secrets from you. But anyway, kana une zvakuda kuziva, ndibvunze ndikuti. Taziva chinhu wani maita. Chinongondivhiringidza mupfungwa. Why did you just make a sudden change? I know you have a good heart. But why did you just make a sudden change? I just gave it a thought. Wandatuna tumese muri tuna leli munopenga saka. Vana vana ngokuregerera. Just like that. Love conquers after all. Konaiva Batan. These days you spend most of your time training. Are you okay? Mazoibasira ndaikuziva kuti ndoda kuita ndingada kutanga manje. Zvinoita kuti ndikipe kuti mentally ndiri bo. Plus vakadzi munoda sexy man nemari. Watanya, ini ndoda iwewe chete. Sure. Nemari. Ko Babatan. What? Ko Babatan. Huh? Andika mbo. Andika mbo. I'm not in the mood. Batan. Asikana iwewe ndikakudza kuti ndisimudu unotsamwa throw tantrums and all that shit. Same goes here. Nini ndikati zvona handisi mumudu. Imhosva hombe sterek. Iwe ukati hausi mumudu. It's fine. It's okay. Zvinhu zvese zviri bo. Why? Ande tinombotry. Aiyo. Ndakupinza mudini. Aiyo. Tu, no mess. Nonga. Shit. Atatuziva ndauya ndaapadhuze manje ndasumbudzwa tsvimbo. I'm close too. Chingodaira kafuna chona chinesi. Batanya vane madheti vanonetsa. But still kanditi kuti wadaira ndokuri beta kuti asaramba achifona pano kwakati. Yes, kanditoisa pasilent. What? Wazononga tu? Ndinda kutamba kanditi wonga wanonga.
Vanonga. Tikungononga futi mamutu. Zviri Mudzimba. Sawa. Doutor bora. Onde será? Dengan CD. CD. Oh. Pergi one ke? Data next year. Oh. Okay. Mama kau nanti será? Nanti mama. Nanti mama. Alright. Nanti masuk sih. Mama awadi. Awadi. Alright. Okay, good boy. Oh. Alright. Mama. Kopi koko. Kurodi. Akata se. Ando rondra dit. What are you? Sino no gang kitchen. No gang kitchen. Sidi we. Sidi. Lini we. Ndio mnafoda. Ameni muluma wanza wangu wachifamba na echitamana ibva papanja mu mazwana. Tatani. Hai. Unyepera mama. Aenda kupi? Sidi we. Mubambo bona. Sidi.